Akupo response. Zvakatika paya kuno City Sports there. Tomati anonzimanga. Mamwe mamecha unenge wakachikota se. Vachikobhuko hawo andika indikazowaruwa anoruwa ruwanzirwa kangani. Right, go get a life. Wezi Musingatide Hamutide. Zviko futi. Hatingamboda kukumbira kudiwa. Nana Musingatide ngatonotida. Andiya. But chokwadi achiti kutaurika sei padhanzi renyu rechimbukekeke. Wezi diri 2024. Niroziya yafuratira chinonzi chizimudhanzo chenyu chacho. Haiko zvino igore rangu rekutransforma. Hanzi same game but different levels. Neniwo ndinotoona. Because whatever hondo yandaita kudance, I think it was in the power of Mangoma. Even personally, I wonder, I'm to see. During Zimbabwe, I'm a clash with Zimbabwe. Because my national sports were going to I'm in a problem to the I'm not winning Sababa. When I'm just that portrait picture, which Akunda is in India. Panyedzi. Come no to the chocolate. Seh Calaz final responded and Igore rangu 2024 Igore rangu transformation. So what do you think about this, guys? Seh Calaz chinja ere kanota cha ataka Seh Calaz. Comment below.